Zize uri mkoma Clinton. Hapo mletwa no. Ndoitwa Moses Zifunye kana kuti Glorious Guy. Okay. Mwenza nizwe? Ndoimba gospel music. Alright. Mataimba gospel music irini? Ndatanga kuimba gospel music 346. Yanga iri 2020. Yeah. Mai manja? 2020 mai manja apa. Ndipo takatanga kupinda studio record. Okay. Asi zvongoimba nokudidi zvakatanga kare. Makatombotanga mitombo imbo zvize gospel? Zvongonakirwa zvongoto kwangona uchibhiti wongodai nekudai. But zvokuzonyatsozvishaya ndinofanira kuimba gospel nekupindawo mustudio yanga iri 2020. Okay. Saka chakaita kuti mupinde mugospel muchitadza kana kupindwa kana zimdancehall kana hip hop kana afro pop? Chakaita kuti ndipinde mugospel ndechekuti it's like inini ndangozvarwa mufamily yevanhu vaingofarirawo zvechechi nengoita sei plus inini kuti kalife kana kangokurawo ndiri makari akari kemunhu kuti munhu unenge wangosara kupindirwa chete kuti Mwari chete pamwe pese unenge usina mumwe munhu anokwanisa kukaviridzawo nebdiri unongotoona kuti zvese zvandinazvo nezvandokurarama ndiMwari. So wakura usinganyatsofare nelife yairarama nayo? Ndozvandingazisanduza matauro. Ndizvanhu zvakaoma? Yeah. Okay. Ndakatemba Mwari pazvinhu zvese. Saka zvamai manje zvakanaka here? Since uri kuimba gospel wakabva kuti arege ndibva nangoita zvaMwari zvake? Hatingati zvanaka but pane zvacho zviripo izvozvo tiri kutoona futi kunaka kwaMwari. Alright. Aiwa zvinokudzwa. Zvakudzwa. So kuchechi manje yaunopinda ndeipi? Chechi? Ndopinda FM. So unorepresentera kupresident worship since iwe uchiimba? Handisati because changotanga kupinda FM izvozvo zvamai manje saka hasati vakunyatsotombondiziva. Saka waimbopinda ipi? Ndaimbopinda ZCC. Alright. Bva wazobva waenda kuFM? Ndobva ndazobva ZCC nongoziwo zvinoimbwa ikoko kuti hazvina kuti anzi kana kuti munhu wese anongoimba kana uda kutoimba zvako unenge wakutozi exclude woendawo kwako woitawo zvako uchiitawo zvako otherwise ukada kuimba zveikoko kana ungochinyepa. Alright. Saka unoshanda nemastudios api pakurekodera music yako? Ndakatanga ndichirekodera kuDark Sound uko ndakatangira kudaiwo nekudai but kozvino ndakwatala Lenora wandikuroera zvamai manje. Alright. Saka mune zvinyowani here zvakabudawo zvegore rinori kana kuti zvichazobudawo pambera? Tine 1 yakabuda yandakaimba naAlidi nomuzera. Alidi ndomuzera. Inonzi chii? Inonzi Mwari Vanorayira Vega. Ndakabudisa mai manje musi wa18 April. Then pane imwe futi iri kuda kubuda mai manje yandikuda kuimba nanonzi Precious Chikwara yanoita ari best in gospel futi. Okay. Iri kuda kubuda mai manje inonzi Nzira Yandakasarudza. Okay. Saka munoona mumbotiwire new freestyle any song masongs enyu timbonzwa kuti aufa. Mwari vanorayira vega, rayira vega kana nguva yakwana. Mwari vanorayira vega, rayira vega pacho pakakodzera. Vanorayira vega, vanopindura vega, hapana noziva nguva. Vanopindura vega, vanorayira vega, hatimhanyise nguva. Oyo chakaipa chakatorekodwa ichi. Chakatorekodwa ndochakaimba naAlidi. Okay. Chitoripo pa internet? Chitoripo pa YouTube, vachiposta mavideo Facebook chichi.
Okay, aiwa tichambotitsvaga timbonyasonakirwa futi. Chitsvagei chakaipa vanhu vakawanda vari kunakirwa nacho. Alright. Kumuno muZimbabwe hapana kakuinspire here pamaartist anoimba gospel kuti uzoramba uchingoti aiwa arika ndiimbe gospel? Varipo. Ndianani? Ana Minister Michael ndovanonyanyisa vakuru. Vana Matthias ndovarespecta vanhu vakuru vanoziva zvakuita. Alright. Ndovaisa futi pamusoro tikangoti muno muZimbabwe ndovandonyanyomhanya navo. Alright. Saka panguva pamakore ari kuteera aya uri kuona wasvika papi nekuimba gospel palevel ripi? Ndingangoti pamakore ari kuteera aya kana tikakwanisawo kuwana support, tikakwanisa kuwana support hazitombotori kana nguva yakareba. Tikangowana support yekuti tikakwanisawo kuti pese patinoda kurekodha song tinorekodha. Tikada kuti toda kuenda kustudio yakati tinokwanisa kuafoda. Tikada kushuta video rakati tinokwanisa kubatsirikawo. Tinozvikwanisa kuzviita zvatinenge tichida. Zvitori nguva tinenge tatova neimwe level nayo. Aiwa zvinoenda munofanira kuramba makashinga tichatry dai. Saka kumafans manje vanenge vada kuzokubatira vanenge vada kuzoshanda nemi vanokubata ipapi? Chekutanga WhatsApp zvinobatika. Namba dzacho dzinoti 078 063 6812. Alright. Namba dzeWhatsApp idzodzo. Kuna na Facebook, kuna na YouTube. Facebook mungangosecha kuti Moses Zifunye aka Glorious Guy unondiwana paFacebook. Instagram same Moses Zifunye. YouTube ndizvozvo. Okay. Aiwa hapo. Saka lauti mumbotorero yenyu last freestyle ungovharisa interview yedu takaenda. Okay. Ngedzidaiso. Tokunongura futi namboro here. Kana imwe masongs munawo kubva iyo uri muimbi kaiwa. Haungazoramba uchidzokorodza vansong. Tenda mumbodounzwa ndimbofunga kuti ndoro aipe izvo. Chero haya ungofunga inongoita. Dzimwe nguva zvinorema, dzimwe nguva zorwadza, si Mwari Baba hamundisiye ndega. Dzimwe nguva zvinorema, dzimwe nguva zorwadza, si Mwari Baba hamundisiye ndega. Ndimwari Baba, Ndimwari Baba, Ndimwari Baba vanotichengeta. Ndimwari Baba, Ndimwari Baba, Ndimwari Baba vanotichengeta. Kure kwandakabva ndaisaziva ndichasvika pandasvika. Hondo dzandairwa ndaisaziva Mwari Baba ndichakunda. Oyo mawana. Aiwa metabo. Aiwa ni masipaka mkoma kilinyo. Respect. Aiwa. Masimbisa.